gearbox rerori hausi light kunge complexion ya DJ Holly une hanzanzi here tumatsano tsano usandiudze zvekunyepa tustory twemangano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano zvisisa because inini wandiri mukadzi wababa akupa mukadzi wake wekupikwa inini ndiri mukadzi wake kana ini ndiri mukadzi wake uri girlfriend saka aiwa imi ndimi mutori girlfriend unogoita nharo se iwewe ndiwotori girlfriend ini ndogoita girlfriend kumukadzi wangu murume wangu we9 years sei 9 years ivo vacho vari kupi varipo ndokumbura nditaure nawo naye baba akupa ko kumarondera pavakauya kumarondera imi mamuri kupi akauya kumarondera rini because kunokupane musi waakatombobudawo vachiti vachiendepi tongoti last week but one kunoko vakambobuda futi last week but one vachiti vari kuendepi mhenoraiti kumukaradzi kunokorokoza wati mai vangu no problem inini ndiri okay ndogona kutumira maphotos angu ndiinaye handi muri kunzwa akatouya ndikatomuintrodusa kana kuvanin'ina vangu ndikatoita sei tikatorara kumba tikadii ende akati haana mukadzi saka ndikushama imimi muri kuti ane mukadzi muri mukadzi wake sori andititori mukadzi wake titori tese atori mugrupu remasingu rinonzi chii Faithful Single 35 ladies and 40 what male. Chitori chihure because ane WhatsApp yake business WhatsApp yaka haida isiri kuoneka mufoni yatiri kutonisana nezvayo. Alright, iye ndiye atori chihure nhasi inini ndiri kutori suppose kuya ikoko. Muri kuuya saka anga achiti munouya muchisvikira kupi muchidii? Ndikutoshama dear because iko zvinoka kana kabhegi kangu ndatorongedza uchiti ndikunoona mumwe wangu handiti ndiri kutoshama kuti ndiri kuenda kunoona mumwe wangu then modaira foni kutofona kwandiri kuita ndanda kutoti ndakuda kusumuka ndivuye and mune time yakareba sei muri nesi hata ane nguva yakareba sei tane nguva tongo 2 months or so and like first name surname ndatopererwa ini ndapererwa nekuti izvozvi ndikutofunga ndine nhumbu maiwe nebaba akupa ndikukumbura mundidavire izvozvi kana muri undogona kutenga pregnant test kit. I just hope I'm not pregnant. Maphotos zvese ndinazvo kana muri kuda ndokutumirai zvese ndokutumirai handisi kutomboramba handina okay ndapererwa baby ndapererwa handisi munhu wenoise sorry anga kuti anonzani first name maybe tikutaura munhasi I don't know ivo baba vatodaira baba akupa bakupa ari kuramba alright kana ari kuramba mira ndiri kusvika ubhindura ikoko manje akakuti anogara kupi akati ndoshanda kumaini ndogara kunonzi kuchi kudhuze hanzi toburukira padhuze nepa inonzi kunonzi kuuniversity ameno what padhuze neuniversity aimboreloja pamba pavamwe mai vaive single mother
ndobva azotama vakafirwa nemurume because mai havanga vakumuda. Akatopabva ipapo because of mastudents neutsvina hwanga hwakuitika ipapo. Saka alright, it's okay dear, it's okay. Ndiri kusvika ikoko kubhindura because inini wachona wakati wanondida. Kana vasiri kudavira kuti tipedzerane tichaurirane, zviroti akutodherera inini newe. Manje mukasvika munofona munodairwa nani, he's most likely kubloka ipafoni or something. Aiwaka, kana andibloka marondera inenge ibhindura idiki ka. Zvidiki, bhindura idiki. Kubasa tosvika kwaanoti kubasa. Even imi kutsvaga totsvaga. Imimi kana muchikwanisa kundipo nhamba yenyu, ndofona. Because nyaya chikuita ndekuti 1 ndine nhumbu. Handisi kuziva ndine nhumbu here, handidi kukunyepera kuti uzoita hasha. Amunodai kukurwadzisa, indarwadziwawo. Munhu wangu ndandamudawo. Ndikati ndawanawo mazera edu aya anenge achidawo uine munhu wakowoka. Bakupa, are you serious? Nerudo rwandakakupa nezvandakakuita. Sorry. Ndonzi Portia. Portia. Asi pagrupu pachona patakasangana pacho ndonzi Maitanya.